musika ndauya voini ndingaona here mwana akanaka zita rake ndinyaradzo nyaradza moyo wangu mwana iveiveive ive mwana iveive. Hello viewers, welcome to this week's edition of the program Forever Missed. My name is Andrew Neshamba. In today's program, guess what? Tell you what. Today we are at Tedious Muchapedza Matsito's homestead. Gede mwana gede, gede iwe gede. Yes, we are right here. Let's get inside and see. Gede mwana gede, gede iwe gede. Gede mwana gede, gede iwe gede. Gede mwana gede, gede gede. Ambuya ndenda. History of Sungura music in Zimbabwe cannot be complete without mentioning Tedious Muchapedza Matsito and his Ngwenya brothers. He was born on 22 July 1970 in Katandika village, Mozambique, and later died on 28 March 2019 at Parinyatwa Hospital in Zimbabwe. From Mozambique, Matsito and his parents later moved to Nyanga, Gairese area in Zimbabwe's Manicaland province, where he grew up. Hunting for greener pastures, Tedious and his brothers moved to Mazoe area of Mashonaland Central Province, where they were working at Greenery Farm. This is where the Matsito brothers started playing their music. The Ngwenya Brothers band was formed in 1985 and featured Matsito's late brothers Albert, Jablan, Michael and Edward. In 1990, they released their first 7-track album, which carried songs like Sekuruva Tenga Mota and Zua Guru. Their major breakthrough came 2 years later when they released the album Nyaradzo, which became an instant hit. As Drummers Media team, we visited Matsito family at house number 5969 Kwazana 5 in Harare to find out more on the Left family. Unfortunately, his surviving wife was said to be in Kwekwe and we couldn't interview her. Hello, Zimbabweans. I'm Tarsai Matsito. I'm the daughter of the late Tedious Matsito. And I'm 20 years old and I'm a student. I'm doing LCCI marketing. And ndakaita primary level yangu ku Kwazana 6 primary school. Then ndabanazo president chienda pa DZ Taiwan. Ndabanazo paid summer A level ku Moyen High. I love music. I love music. The thing is, I'm also an artist and I'm a gospel artist. Like for now, I have 3 singles. Mr. Mangu and Zurukita and my songs, Amu Jarawangu, they are also my source of inspiration. They do inspire me. Like, I love Merenia because it's kind of emotional. Panaka wea kumakwenyu daka famandi chibunza. Merenia kani a iwokoyo. Mereni yakani iu a iwokoyo wakandi kanya kani iu a iwokoyo. And I also love some of his soul music. And I have tried to record even among my artists. Like, I also did a project with Mr. Innocent Kakaka, Vamuda Vafa, na Vamu Biriki. Ndikamboita futi another collab with this certain guy, Anons Kingston. And Zukita, I'm doing music, but I'm not full time in music. I also do school. And Imeni, I also love netball and soccer, especially soccer. I love soccer. And I love reading my inspirational novels. And Mun Anondi inspire and Milton Kamwendo and Arthur Marala. Manawe
Hello Zimbabweans, I'm Tetenda Matsito, Tirima Twins with my sister Sam Matsito. I'm the second Mumurima Matsito, Nagazorum Soa, 10 February 1999. I'm 20 years old now. I did my primary school at Kwazana 6 Primary School. Then I went to Zaraseko 1 Highway, I did my O level. I then went to Kwazana 2 Highway, I did my A level. I'm currently doing transport and logistics. I love eating, oh my word. I love eating, I love reading my novels, especially those of Milton Kamwendo and Morgan Machingauta. This song, since I was growing up, my dad used to inspire me on my wedding. That is why I love the song. But apart from Rudo Inzira, I also love Nyarajo. And I also love my name, Emo. Although I can't chant on my wedding, after all, Dina Junior 10 years, they are chanting Rudo inzira yekuzaga ushamwari. Rudo inzira yekuzaga ushamwari. Rudo inzira yekuzaga usawira. Rudo inzira yekuzaga usawira. Rudo inzira yekutsvaga ushamwari. Rudo inzira yekutsvaga ushamwari. Rudo inzira yekutsvaga ushamwari. Rudo inzira yekutsvaga ushamwari. Pasina rudo hapana wani kugara tose. Rudo inzira yekutsvaga ushamwari. Pasina rudo hapana wani kujengetana. Rudo inzira yekutsvaga ushamwari. Cherangu nini ndoitwa mchapedza TDS Matsito. Tini mukomana mukuru mwana wa mjana TDS Matsito. Ende ini ndine makore 16 ekuberekwa. Zvichireva kuti this year 2019 muSeptember ndichitena 17 years. Ende inini kudzidza chikoro primary level ndakaitira panonzi pakuwadzana 6 primary school. Then secondary level ndakaitira panonzi padzivara sekwa 1 high. And kubva zvashaika mudara magitare atisikumira tototraya kutoti zvinhu zvacho zviite tirikuita mashows en pakafukubva pakashaika mudhara takatorwa namudhara Alec Macheso ndiye ari kundibatsirawo nemashows nezvimwe zvingadiwe kuti basa riende kumberi and of which vakatiitirawo tsitsi watibatsira kuti tirekodi takarekodha album but harisati rabuda richiri papending rine 6 tracks rinonzi mandipamukana takarekodha kualema studio kwavo chitungiza and tinototenda mwari nekuti zvese vakatiitira mahara marketing distribution nekurekodha mahara hapana mari yatakaburitsa kubvira pakashaika mudhara upenyu une machinjiro awakaitawo nekuti baba sababa kandiwo unenge uri mvuri wedu wekuwanda asi kana zvavanenge vaenda soka tinge takutoshaya kuti towanda pari asi zvisinei mwari variko kunyanya mudhara Machesu towatenda ndo vanotibatsirawo tavana vangu chimbobatani apa chimbodaidai tikaendawo kubasa todzokawo todai dai toona kuti zvakamira sei and nini pa
music I'm there for my favorite song and unya yokufarira pani ngoma song yakaimba inonzi ngoma yekwedu ninge chiimbo yakinzi yorira ngoma yekwedu ndidavireo yorira ngoma yekwedu ndidavireo dzorira chiri dzekwedu zuero buda dzorira chiri dzekwedu ayo ndo song yandofarirawo nekuti kana ndichindikainzwawo even kana ndine zvinenge zvichindinetsa ipapo mwoyo wangu unodzikamawo nekuti ndo song kazhinji kacho tina mudhara kana tiri t ndo song yataiwanzorudza zvedu takatandara zvedu. Yorira ngoma yekwedu ndidavireo yorira ngoma yekwedu ndidavireo yorira chongwere kwedu kunze kwadoka yorira chongwere kwedu kunze kwadoka dzorira zviri dzekwedu zuva robuda dzorira zviri dzekwedu zuva robuda panyaya album ratikarekodha kwamudhara Macheso zita realbum rinonzi Mandipa Mukana. Album iroro zita iroro rakasiiwa ratopuwa namudhara nekuti masongs mazhinji ari paalbum iroro akanyorwa namudhara. Then mudhara Macheso ndo vakazondibatsirawo nepractice yekubatanidza magitari masounds acho vachibatsirana futi mudhara ipapo vanga vachiri vapenyu. Mudhara vachiti vakatiudzawo izvi mudhara Macheso kuti batsirane izvi. Saka zvekuti album ratikarekodha iri ndaifanira kunge ndakarekodha 2 matracks macollaborations namudhara sekutaura kwa wakanga wamboita mudhara Macheso. But zvisinei vakazongoti iwewe album rako rekutanga iri richimbori rekodha wega nombobuda iri ungwenya original isina mamwe mamix up. Then pa next album rako ndinokwanisa kubatsira kuti tonotoita matracks mangani 3 days. Then pa 6 matracks album manoracho rinonzi track rekutanga rinonzi kutamba nenguva. Then second track racho ndo main remain title rinonzi Mandipa Mukana. Poita rimwe rinonzi Moyo Muchena. Pozoita imwe kuti kutambira kure. Then pozoita kuti pasi penyika. Pozoita kuti Ngwarira. Ngwarira then I would say kuti pa album iroro song yandofarirawo zvangu inini inonzi Mandipa Mukana inoimbwa ichinzi masango ose andaifamba neshumba masango ose andaifamba neshumba madziva ose andikapinda nengwena madziva ose andikapinda nengwena makomo ose andaifamba nenyoka makomo ose andaifamba nenyoka ndinotenda Mwari wangu ndimi makandichengeta ndinotenda Ishe wangu ndimi makandichengeta ndinotenda Nyadenga nasi Mandipa Mukana ndinotenda Nyadenga nasi Mandipa Mukana uyo. Okay. Some of the albums dzakaitwa namudhara dzandinoziva inini nekuti mudhara vakarekodha 22 albums 7 albums ichiringwenya brothers vachine mabrothers avo vachiri vakabatana. Then pakashaika mabrothers avo vakazorekodha 15 albums vari vega. Then mamwe acho master albums Nyaradzo Chakanaka Chakanaka Manyemwe Mhuru Chivaraidzo Kugara Nekugara Tumira Shoko Kurongerana Rurayengoma Vakomana Vengoma ndo mamwe mazita ema album akarekodwa
Kukura waita ma brothers kwa Matsitu wakazu munza chipata chingunya brothers. Baba ina inzi iu Ndara Tedious, Ndara Mike and Jablani. Pozo waita mwanzi Edmo. Then kwa waka ta music industry wakapinda wachigara ku Mazoe mwanzi Granary Farm. That was 1985. Achigara ikoko, then we practice ama song awo aveda kurekoda. Then 1990 ndipo pa waka rekoda 7 masingles angane masong imwe yacho yainzi Zuva Guru nimwe yainzi Sekuru Watenga Moto. Then 1992 ndipo pa waka rekoda album Inyaradzo. Then wazoita makore wachishanda shanda vese. Pati pane kunetsana kumwe kwakazomboitika pama brothers awo zvokuti vakasvika pakusiyana. Then Jablani and Mike vamusa chavo chikwata. Then Ndara Matsitu ubva wasara vakasara vamusa chavo chikwata futi zvokuti vakatora Noero Noero Nyazanda Ndara Noero Nyazanda ndiye akaiswa parhythm. Then bassman vakamutora kwadembo na drumman vamutora kwadembo. Popa wakarekoda album remistara ashirere. Wakange varekoda vari. Then muna 2000. Yeah, 2000, I think 2000 popa vashaika Jablani. Jablani akatanga kushaika. That was 2000. Then 2005 popa akazoshaika vamukuru Mike. Uchirangara kuti chikwata zvavo chikwata chavo chavakanga vafomasi yanzi chii? Chikwata chavo chaingonzi Ngwenya futi. Vaifamba nezita rekuti Ngwenya, Ngwenya Brothers. Ende uchirangara zvakare kuti vakaitawo maalbums mangani vari vega? Ndinganyepi. Ipapo handinatoziya. Kugara kunangarira ona ndudiko ana kundudza kwakaenda mwana uyo. Kugara kunangarira ona ndudiko ana kundudza kwakaenda mwana uyo. Kugara ndichingomubvunza mavendu zvikapiko ana kundudza kwakaenda mwana uyo. Kugara ndichingomutsvaka zvino ndoende piko ana kundudza kwakaenda mwana uyo. Ini zvangu zvaoma ndaneta kurindira namo ana kundudza kwakaenda mwana uyo. Ini zvangu zvanyanya ndaneta kurindira namo ana kundudza kwakaenda mwana uyo. Takuchitarisa iwewe uri kuedza kusimudza chikwata chakasiyiwa nababa vako. Ndeati machallenges atingati uri kusangana nawo especially takatarisa wakapedza chikoro here kana kuti uchiri kuenda kuchikoro uye zvekana uchiri kuenda kuchikoro how do you mix the two? Inini last year ndipo ndakanyora form 4 yangu last year but nekurwara kwaita Ndara andira kubudira kuti ndiende A level. Saka ini ndakabva ndangomira pafom 4 ipapa ndopandakatanga kuitawo zvemagitare gitare ndichiedza kubatsiridzawo kuti tisimudze chizita raMndara. But pandakazotangawo kulingana naMndara Machezo vakazoti iwe kana uchida kupedzisa chikoro ndokubatsira ndoona kuti ukwanise kupedza chikoro chako zvokuti angomira kuti gore rine riperi. Then next year I think ndechitanga kuenda kupoli. And pane music industry sezvo chiri kutanga pane mamwe machallenges atosangana nawo semachallenges akati sevamwe vazhinji vanenge vasati vambondiona vanenge vari curious kuda kuona kuti anoita nezvei. Saka vamwe vacho vanenge vachishora vamwe vanenge vachifarira vamwe pekuti dzimwe nguva show inombozara dzimwe nguva show inomboita vanhu vashoma. But
dugona gu zinu zubita zichichinja bichana bichana uvira patakata lakuta zima kitare zacho Madiro zvano ngita iniwo andizifariri kana ini ndizipo unozara uchinera Madiro zvano ngita iniwo andizifariri kana ini ndizipo unozara uchinera Hakuvandiri mwana mudiki patiri ku primary Chizikanwa nechikoro chese kubva kuna gadi na gadi taitoziva kuti tiri mwana waTedious Matito zvaingonakidza so inoitoyekupiwa kamwe kachiremerera kausina so kamwe kachiremerera usikubva nerimwe levhu rekutiti hamina hamino even vamwe vana vaitofarira doa tamba newe ndongodai kwezita rongonzi ndiri kutamba nemwana waTedious Matito and izvozvo zvakaita kuti ndiachive zvakawanda bcause nekuda kwethat name ndakandaitowanawo mamwe maposti ekuti ndasikatombofungire kuti ndinokwanisa kusvika posti nekuda kwekuti ndaizikanwa kuti ndiri mwana wemuimbi ya as for me kubvira ndichingori mudiki ndichingonzi junior matito ndaingofeelo proud kuti zita randakatakura iri rokuzikanwa nevanhu ende ndaito ndimotivetawo kuti ndaida kuende ndishungu dzacho ndichinadzo kusvika nanhasi sekuda kuachivhawo zvakaitwa namudara saka pese vanhu paingodeedza matito ndaibva ndakufilawo kufara as for me nhanga zvinofadza kuita mwana waartist especially kuita mwana welegend kuzi zvinounza respect uchifamba kumhesani yachongoti ah ndiye mwana weLegitimacy Master ndiye mwana weLegitimacy Master saka kwandira angu ka zvine respect yazvinounza aini personally ndichikura ka zvemiziki zvanga zvisiri mandiri ndandingori munhu yaiya kuti ndaingodaita zvechikoro chete but ndedi vanga vane dream yekuti inini ndizoimbe nesista yangu So right now ka sezvavaida so I'm deep thinking kuti ndingozasa dream yavo yekuzoti maybe in the future maybe chatanga kuimba nesister yangu as Smart Queens but basically to be honest ndichikura ndanga ndisina that vision yekuimba ndanga ndistorina but because my dad had that dream I had to fulfill it isusu muredio kwamatsito tinoziva ichibva kusite kuMozambique asi kwakasvikira vana mudhara mushure mekunge vachibva kuMozambique kunyanga ndiko kwakasvikira ende mutupo wedu isusu tinoera shumba tirana shumba nyamuziva ava ndovana vana masibanda ende mumuri medu isusu muri mamatsito vana vakasiwa namudhara tiripo wekutanga musikana muhombe anonzi Tariro anogara kukwekwe then poita two matwins tarisana natatenda pozoita inini then pozoita mukomana mudiki wekupesera anonzi Tanyaradzo vese ari grade 4 vanhu vese pasi panoka vaukama vavo zvose sezvo anoitaka vaukama vavo vese vese kwaanoendaka vaukama vavo inini ndaimbori mudzidzisi ndiri kuMount Darwin pachikoro chinonzi Kapfudza nechimwe chinonzi Gomo I remember chapedza matsito ndainyanya kuridza mhanzi yake zvaizvo zvokuti iri weekend kataiburitsa dodari maradio yedu panze uchimaka mabhuku paipai music ichiita se ichirira I remember tina mateachers vamwe ndichikurangarira ndainzi Karambakuwa mumwe ainzi Mutonono mumwe achinzi Muchiwa take sure Maganda ndiye andaitawo mufana you know we used to enjoy music kunyanya album rimwe rinonzi Muzita Rashe then pakuzita kamwe kambo kanonzi Rose ndikazotaura nachakanaka chakanaka topedzisira takuita kunge ndichapedza nziyo dzaTedious dzese but
kwandiri ndirimwe remagamba ndazobva kuteaching ndichitanga kuita zvemedia ndistudha media muno muHarare ndaigara nevamwe sekuru vangu zvakare vainzi Tendai Chivezhe the late Tendai Chivezhe aifarira Ngwenya Brothers. I think maalbums ake Ngwenya ese vaive nawo sekuru vangu yavo and ndaifarira kukwira motokari yavo Nissan Hardboard chandairangarira ndichingoti vaita kuti mufarira uri sprocket because ini ndaida kumbonyanya kuzivisisa nezva Tedious kwavari kuti wai imi muchimuda the way andaimufarirawo zvakare saka vaizongoti hamufanira uri sprocket so I remember Tendai Chivezhe again ne music kunyanya kasongo inonzi chakanaka chakanaka that album chakanaka chakanaka masongs ese ari ipapo apo takaraskirwa negamba Mukanzi wangu anagaramba Ndichiti Rozi uya ndiye wandichagara nayo Mukanzi wangu anagaramba Ndichiti Rozi uya ndiye wandichagara nayo Okay, ini ndaitwa David Manyatera Muchakabvuu Tedious Matsito Ndakazirana naye pakatanga kugara panapa Achine first wife yake Wife yake pakashaya akasiya yuma twinza maonai takapota tichinguva yamura yamura mukutaura nezvekuita zvese ndakaona pana Tedious Matsito angari munhu aifunga angari munhu akanyatsoberekwa zvakanaka angasakuzvekuti anogona kana kuti anogona ichi ini ndaitora sababa ini ndichimutorawo semwana zvese zvaiitika ndega ndakamutaurira apa itazvekuti apaita chekuti munongozati sevanhu vanga vari music zvese ndaimuudza kuti wakaenda kana music unobata zvakadai sehona wakasiyirwa vanapa chokwadi akazviteerera nhasi taane vasikana vakuru nemukomana uyu mukomana uyu ndiwo kupedzisira but izvi zvakura kurwara kwaTedious kwese paakaita accident kumozambique andaigara ndakaona vana ndogara pamusoropamusoropo ndaigara chimaona baba vakadai ndichienda kuhospitari kuzosvikira paakazorwara akasvikira mukubiswa kumboena kusori akabiswa gumbo akandita ndara ndozvaitika zvata no zvinoitika 21 asi akambodhonza achiridza zvake paakazorwara manje achigara pambapa andaigara ndiri parubamba vana vava vaiuya baba vanoita musha sekuru vaimuzona baba zosvikira musi wekuzoshaya kwake tangati mumashure macho tisomuchengetedza zvekuti muupenyu hwangu ndakambogarawo nemamwe macerebritiwo vakati wande pandaigara kwaifeori but behavior yacho anga yakasiyana nemukomana angari munhu anonzwa kwamashoko wakamutaura kuti aaka zvekumagitari ndezvekwakaroko asi kana tipanopamba takuita zvepanopamba chandainyanyochema kwaari vanavo asi ndofara kuti vana vakutotibikirawo mazano avasikana vakuru nemukomana uyu anenge atorowo matsimba baba vake rudo inzira yekutsvaga ukama rudo inzira yekutsvaga ukama pasina rudo hapana wani kugara mese rudo inzira yekutsvaga ukama komwana uye achauya kumba kwangu paanofarira kuzondinyaradzawo ndosomaya ini ndinoitwa from Shumba ndinoziva vamatsito kunyanya zvikuru nemhanzi yavo yaekuti madiro yaiwanza kubuda paozomugito makore akare anotifungisawo mujaya hwedu tichiri kunagirwa neozomugito tichiri kumusha uko ndakazouyawo ndikazogara nawo kwekanguva ana vasati vashaya tisasara tiri kugara kumba pavo nevana vavo inindonzi shemu ndine rhythmist wengwenya brothers ndakasiyiwa namukoma Tedious Matsito gore rino rari chi19 years ndichishanda nechikwata so far ndaane 2 maalbhomu andarekodha muchikwata ndakarekodha rekutanga namudhara so far takarekodha rimwe nyowani riri kubuda zvari nemhai manje saka tokutarisa kuti chikwata hachina kufa chiri kuenda kumberi bhoizi rese riripo vana gede varipo chikwata chiri kufamba zvakanaka tinoti pachikomana ndiyoyo gede mwana gede
Matsito's health woes started in 2008 after he was involved in a road accident while on his way from Mozambique. The accident claimed some of the band members' lives and destroyed his music instruments. In 2012, he had his leg amputated after it had developed gangrene before a local bank sourced him an artificial limb from Germany. Matsito then passed on 28 March 2019 at Parinyatwa Hospital in Zimbabwe's capital city. Druma's media team was part of hundreds of mourners who gathered at the late Matsito's homestead, where quite a number of local musicians attended the funeral. I was always recommending him to the hard work and I moved up in the next bus and I became a combine. Me, my team leader, my dear Matt,
tiri vadiki taiye murawo madzidzawo takava nechekudzidza maitiro avaiita pakuimba ne tingati set up yese yeupenyu hwavo tichitarisa at a distance takaona zvekudzidza zvakati wandei saka pandanzi panezverufu rwavo ndataiwa ndikatimhanye tinochema mumwe wedu vose tiri vamwe chete tine zvatakadzidza tine zvatakabata kubva kwavari saka izvozvo ndozvatichasimudzira tichienda kumberi tiri vaimbi vedu vasati vagozikanwa vasina mukurumbira but tinotenda kuti tine patience pakasvika mukoma tedius tinopasvikawo sadinoti zororai murugare rekereiko dorerwa nesango yuya mai zvinondirwadza zvabva zvandifungisa dziyo yana kunge ndagara ndaiimba ndakanaka nechiti kuita asi kuti zvakuuya mutangari takurerwa nesango magambo ari kuramba achienda hatisina achaticheuka achatitarisa ndorangara ndichikura paive pane bhawa padhuza nekumba kwataigara pana gedhe mwana gedhe vachiriira vaitoinzwa kubva makuseni chiridzwa nomu ende kwandiri baba matsito ndo vanhu vatingati vakazarura nzira yenyaya dzekuimba kuvanhu vakawanda kwese kwavaenda unodza nguva kumapurazi kungava kumadhorobha vanhu vaivaziya ende vazhinji vakaita vaimbi nenyaya yekuda kuona nekuvaona vachiimba saka ndingati semunhu wesungura uye munhu aiimba zvaidakadza vanhu vacharangarirwa zvikuru nemabasa avo mabasa avo anova akasimbisa musambo wesungura muzimbabwe aiwa usuchema mangwana uchazofarawo tichazofara tichinge tasvika rufu runouya pasina noruda bvisa misodzi usachema jesu anokuda iwe inini hangu baba matsito kwandiri vanga vari more like a father to me zvekuti ndarasikirwa sezvo nandiri nherera nanchingoti pese pane ndawana chidiki diki vachitambura negumbo ravo ndaiuya vakauya kujohannesburg taisangana mwanangu ndauya toonana nebhendi tobatsiranana namukoma roja mapromota ekusouth africa toone kuti nobatsirika sei kwandiri ndinonzwa kurwadzikana nekuti vamadzito vangu vane mweya wakanaka kana pamba pavo anytime pandaingofila kuti ndauya kuzimbabwe rasuwa baba vangu ndaingouya ndichipiwa mufaro wemwana nahamadzito asi nhasi handifunge kuti ndingacheme asi ndoda kucelebrata life yavo munhu anga nemweya wakanaka aida kuva friendly nemunhu wese avanga vasingadadi asi chandiri kunzwa manyungunyungu ndechekuti iye tedius muchapedza junior asara ndinoziva nekutemba kuti achasvika panga pana baba vake nesuwowo ticharamba tichiona kuti mwana asvika panga pana baba vake ndichida kukupa kutenda the king of sungura vamacheso namai macheso vanga vachimhanya-mhanya parufu nana mukoma soma nana mamusicians mamwe ana mukoma shakata nebasa ravanga vachibata ranga riri basa rakaoma asi raita nyore ndichida kutendawo mukoma wangu nemurume wake vealphatronics promotions vabatsirawo kuti mukoma matsito vave vachivigwa ini ndiri muimbi ndinonzi Josephat Somanje ndiri kuda kutaurira nyika yese kuti tarasikirwa namukoma Tedius Matsito tiri parufu rwavo nhasi uno asi tinovaziva kubva achiri munhu sezvatakangoita tese kusvika vaakuita maexidence ndakashanda navo mukoma Tedius vaine zvinhu zvavo zvakanaka maisinonsi manyowani asi akaparadzwa neexidende yavakaita ndikafamba navo zvakare vatoo negumbo ravakanga vaiswa rekuti vakowana kufamba tikaita mashows kusvika kuna nashurugu so ndikafunga zvataiita ipapo namukoma Tedius ndinonzwa kurwadziwa nekuti mukoma Tedius mukoma kwandiri vakashanda neni semunin'ina wavo uku vachindisimudzira asi vari mudambudziko zvakare saka ndoda kuti kuruzhinji rwezimbabwe tatorasikirwa
nemunhu anga akatobatawo bhiti rake. Ndinorangarira pakabuda chimbo chavo chainzi Nyaradzo. Tichiridza paBeatrice takanzwa kare kudike bhendi aka ndekapi. Nyaradzo, Nyaradzo moyo wangu mwana iwe iwe. Ndati kamboaka kusvika takubatana namukoma Teddy asiri tichingovasanganisa namukoma taito tichiri tese. Zvaifamba but nhasi uno darasa hapana nzvimbo ichakwanisa kudzoseredza upenyu hwatakaita namukoma Teddy. Saka ndinongoti mukoma Teddy zororai murugare, basa ramakaita takariona. Nizita rangu ndinoitwa Shepherd Chinyani. Shepherd Chinyani. Chekutanga ndinoda kutenda vegamba reumhanzi vakuru vechief ship nevanene venational fm nevaimbi vese vari pano nevezimura zvakare vakatendera kuti tione kuradzira hama yedu Teddy Matsito. In short ndingati Teddy ngonya brothers haina kupera, inganzi original ngonya brothers ndini naTeddy nawakumagarina. Saka pava original members dzasara ndini. Ndairova madrums avo pano nanyaradzo zvamunotamba zvezvino. Saka ndinorwa zvandikuvasikira vaTeddy Matsito. Ndakatanga kusangana nai 1990 kusvika tatsikisa zvatakaita. Sandoti nehurombo asi sandoti nazvekuti asi agadzika mwana wake muchapedza Matsito. Ndichitenda zvakare kuna mukoma Nicholas Zakaria anamukoma Somandandevere Alec Macheso vari kubatsira mwana kuti anga achisimuka. Hama dzangoti ngatisemenetariwe. Mukomana atisiya Teddy achapedza Matsito ranga riri gamba kunyaya dzemumhanzi. Isu sekambani setmc tarasikirwa kwazvo kuda kwachema Teddy. Tine urombo kumureba Matsito kushaika kwaita baba. Ndinotarisira kuti pamhuri yaasiya panowanikwa mumwe anobuda anoitawo sezvanga zvichiita mukoma Teddy. Chimwe chandoda kutaura pamusoro paTeddy ndechekuti Teddy anga ari munhu anga ari straight kana ane nyaya yake hapoterera anongotaura kuti wamana zvamaita zvisizvo kati wamuna ndoda kuti munditiitire zvakadaizvo. Inini dzimbo dzake achongo yachindipa dzese ndinadzo ndonakirwa ndiri mumba namanje nomwe dziri. Ndinotenda mugoma wangu Robi zvaakaroora neniwo ndakanunurwa munhambo chinin'ina chakiu ndagumbira. Ndinotenda mugoma wangu Robi zvaakaroora neniwo ndakanunurwa munhambo chinin'ina chake gowo mukoma Teddy. Ndichiona Teddy ndomuona semukoma wangu munhu andakasenza naye ndiri samaneja wake ndichitsvaga mashosi. Saka panguva inondiri kurwadziwa nekuti ndiriniona kuti nguva inondirasikirwa nemukoma wangu chaizvo. Vose vose vaunoonavo paukama hwavo chese chese chaunoita paukama hwavo gede mwana gede munhu ndaingomufarira chizvo ndine rimwe bhendi hangu randinomaneja ndiri asi munhu Teddy ndaona kurasikirwa nemuzik yake inondiita zvakauti pamavhidhiozi ake anondiyeuchidza mereji yangu chaivo pandakatanga kuona ndo mavhidhio andaiona aya pachidzurwa munhu paya paya pachidai uyauya achidai everyday zvekuti kana vana vangu vakatokukura chiziva mavhidhio ziva kurasikirwa kwakanyanya mukati memuzik. Members of the public also spoke highly of the late Teddy as he was affectionately known as by his multitude of fans. Mukoma Teddy Matsito ndorangarira achiimba songo yake kuti gede mwana ye. Ndati ndikaona vhidhiyo yake nekagede kacho kachinyatsotamba ndanyatsokunakirwa ndaitobva ndatanga kutotedzerawo matambiro kuti kagede vozanyatsonakidza kabhodhi kacho kagede mwana nezvaanonga ichiita zvasingapindira neeffect because yakaita sekamwana kadiki ndimezizo dzainakidza zvisingaiti hai zvinhu zvaindifadza zvisingaiti asi zvekuti ndaitopesa nda kutotedzera kutotamba kutoti matambiro akaita saya ndoada my way apa mandibaya apa ndiri kushungurudzira kuti mwari akatitorera gambara ndiriwe museve. Mukomana uyu aindinakidza zvisingaiti nekuti ndichiri kutondera kambo kakandiridzira kakaburitsa 94 kana Nyaradzo ako ndakajamba nako inonzi kujamba ngoma mazuva ano nevakomana vechidika ndisitaijamba ngoma nguva yacho iyoyo. Mure
Tedious Mchapeza Matsito was later laid to rest at Restland Memorial Park in Mount Hamden. May his soul rest in peace. I hope you have enjoyed this week's edition of the program Forever Missed, where we were featuring one of the Sungura legends, Tedious Mchapeza Matsito of the Nyaradzo Fam. Don't forget to subscribe to Drumas Media. From me, Andrew Neshamba, and the crew behind the scene, it's bye for now. Musa kanganwe kuti tinokufirimira michato, tinogadzira documentaries, music videos, tiri vanyori zvakare vemamagazines, tichitawo private investigating. Kana muine nhau kunzvimbo dzenyu dzamunoda kuti tinge tichiburitsa, angave makomo anoera, nyaya dzinonakidza dziri kuitika nenyaya dzinoshamisa, tibatei panamba dzinoti 0714-350-511. Chero kupi muZimbabwe, tinosvikako. Drumas Media, taking you to another level.